Santa Macho they talk. All right. Hello, Minister. Oh, Minister. Mister. Mister. Mr. Kenny. GCC guys, amala nasi ndiri kuno kuchivedzi for the people pano pagomo villa. Who knew kuti shero to the shero resti achaguma ava pavilla yakanaka kudai zura nandokuri anhema. Of course takasangana ne problem kana nema problems akawanda pataiuya kuno tikamboti asi tanga asingafani kuenda uko, but little did we know kuti one of the shemayena edu vaiva vandikambobudisa futi pavideo ichiti vakanditengera masafari ndiri kuHarare vakati no shero I want to take care of you paunoenda kuchiredzi. Ndikangoti mheno kwawada kuti titeke patakasvika pano takati eke tigoskrima tigodiko. So nana bhudhi vangu panapa ndo vaichidirecta kuti fambai zvakadai zvakafambai zvakadai. Saka bhudhi makadi zvenyu ndatanga ndava nekwamuri because ndakaona kuti face yendo yava paprofile picture uye ndimaiti director all the time kuti fambai so. Ndizvozvo. Imunonzani zita renyu? Indronzi Wanda Dendere. All right. Yes. Mr. Wanda Dendere. All right. Ko bhudhi ndoitwa retired Colonel Dendere. All right. Tinozvitenda singamboiti. Saka isusu tiri pano pagomo villa. Dangonzwa kuti like of course ndikuona makala enyu akanaka what but inspiration yekuti pange paine gomo kana kuti pagomo villa yakabva papi? Isusu tagara tiri hospitality industry. Right, tine mamwe malodge maviri muno muchiredzi. Yes. Anonzi Mamak lodges. All right. Right, saka kuti ti-expand or field yedu, we thought kuti it was necessary to have imwe iri specific for like family and serious business. Like murungoona setup yepanapa pagomo pamakaiona kuti it's very good. Like for instance vakane family yake, even muri kana kuti 3 families, there are a lot of things that you can do here without disturbance and everything else. Inopaka family feel kaka. All right. Aiwa izvo vanhu vanozvionera vega ka because isusu mukati takatoshandisa kuti why this design yakainspire nene kuti ndikuri anhema ndakamboendawo kumamwe mukati masi yandakavata ziro madeko ndatokangamwa ndati ndiri kupi nhasi pandamuka ndichitsvaka mukova wokuti ndiinde pazvi toti ndofunga ndiri mupalasi. Anyway tochifamba zvedu saka tizi kuti tofamba tikukuhere kana nekumwe divi rachoni. Sona kuenda kuti at least vanhu vafile ugomo hwacho. Ugomo handei nogomo vaona ugomo hwacho kuti ava ndatoexercise akaini uhlasela kutokera gomo. Alright, ndikuona futi something like a drainage apapa. Chii chiri kuitika apapa? Mvura inobva kugomo kumusoro, kugomo kwacho atoti kugomo. Saka apa toda kuti inyaso kuuya ichinyaso kuyerera zvokuti kana ichibvawo nekumusoro uko haibati musoro ndasaka drainage apa. Ende kana kuchinaka inotonakidza view yemvura ichidzika inochinyaso kuyerera. Saka munhu anotongoda kutongouya pamwe achingoona mvura kuti ange mapopoma. Kutokwira gomo chaiko chaiko. Gomo neugomo hwachipa. What? Ndotofemereka kaini? A lot of people in the area, they also come for exercise tables. Vachiona zvavo sina. Kuseri kokunozova nongoguma wozodzoka. Wodzoka. Itori exercise. Haistorova zvedu kakati kuti pazuva kuti tisimbe. Tisimbe. But I'm still good like zvimwe zvamutiri kuita like it's like muchiri kurenovate. Tiudzei ipapo tiri. Muri kuona marenovation amba maona kuti tiri kuita paving yeparking area. Kuti kana pane mafunctions. Because this place is well for functions. I think maona kuti inoyatsokuita. Weddings, parties and all that. Vanhu vanyasowana parking area yavo yakanaka kuzasi uko. And then I think by next week mapavers anenge atopera. Parking inenge yapo startup. Nepanapa panenge kuitwa zvemapaving renovations. What? Flowers, like we are working on the garden. Ndikuri anhema. Indombi ahwa kuti ndakufemereka. Saka inonzi chiko design yekudai tasezvaida kudonha zvonzi zvii manje izvi design yekuita so inonzi crocodile.
birthday. Hanzi kunokodha alright. Saka ane kunoku. Oya makani kunoku nezuro. Wow. Tuona hapo zvakare. Saka kune entrance kuno. Entrance yekuseri. Wow. You like red ne kanhu kakaita kunge ka grey handiti? Exactly ne. Like andikona negomo nezvakaita nescenery. This savannah type vegetation. Ichi ndeka background keka grey kako mazuva anaya. Zvobva zvanyatsodi. Zvaenderana. Alright. Takushibisa ikira. Kuno kuri kunairira vedu. Takushibisa mauyu yenyu. Wow. Akabona like set up a kitchen yedu. Kana pane function. Vanokwanisa kunge vachibikirwa vachisevhewa zvavakadi. Normally amumu that's amuna set up boardroom. Oh, ine boardroom. That's a boardroom. Alright, andi. Kwasa boardroom kasi conference. Oh, I bakery madam that see up. Chibwana the kitchen, right? Kitchen for the kitchen people. Hey, alright. Pane table muno. Taibvisa zvedu for some other function kuloje. Alright. It's good for vanenge small groups, right? For conferencing, kind of seminars and whatever. We also offer that facility. Right? Then for relaxation, that plan like that is family feel that we're talking about. Yeah. Wow. But more tea hours is. Ooh. Ana mabagara hapo ndikani mtu kwa bagara undi ndadi. Nema pini see. That's your teas and everything. Mbona hata nawo mukana makomi cho emazishi. Emazendo ndingati ane goride. Ndani goride. Chimoni batisa undi ndadi. No so vugwa sei. So vugwa sei. Chakata chamapa. Ish. Ngafake grasi. Saka ndichipi chomambo ichi. Ndo sheshi cheumambo. Wote kichi. Wote kichi. Osho bakoni papa. Ndikipingaza tobva pana sambo chibatawo. Ngandi ukada kumwa ma special teas ekudhura aya. Ya yokuti ukangoti kawani uyasonzwa kuti yasho. Wotovata. Ichi chimwe futi special. Ichi chakanaka ichi. Chitipo chikeshi. Jesus. Wow, that's nice. Alright, tobva pano. Toinda papi. Misani maenda ikoko ndakuvisa ichi chiichi isitaitanda notikati chii chokufuta moto ndoyenenge change bhuluka yes ndahwina dhazira unofanira kunipa dhora rangu ndakuudza kuti iitai asi mabwendei manje inongopfuta wakadero alright tobva pano touya kunoku munomudema kuti you relax muchiona TV zvayaburiswa kuno macheya anotandavara wakagara kudi kuinda mudenge handikutuki arikuturi asi unonyasa kuzorora ndiro pacharo rinodaira ndizogara sei papa tange malidzosera ndoda kutesta ndega unenge wakanyasotandavara ridzosere muro wilo ndoda kuriwa ndega experience right rasofa ikozimugarada ndodii akubaya kudiwo chilibayira iye handizivi ndobaya papi rochitandavara manje kunyasa kuzorora chaiko hasi kona kutamba bhora wati chirungu chindo chitidzikisai munozodzikisa audayo zvatoita very good for family retreats and whatever kana kuti serious business musingani zvekudisturb. Wow, this is so nice. You come here for your business, you have your meetings, pamunoda kurelaxa, full relaxation. Alright. Handei kumusoro tione. That's exercising. You don't need to go to the gym after this. Ndopinda sei. Ichitorawa exercising yakasimba kudai.
Alright. Uku ndikona kwakashama futi kwakadii. Kwakamira sei? Ndakuta kutangira kupinda mberi. Alright. Saka ndongwangwa kutoshati kose kusina yakira pane ndini chaputika pamagetsi saka alright. Muno chiri kuitika tipei tinzwe. Ndo mama standard bedrooms. Anditi like unenge wauya zvako waya nemhuri yako executive iri executive room vamwe kana imwe team iri munomurumu yamunongoona kuti uchimboona chiredzi yese unoiona like chiona chiview kana guru usiku magetsi akabaka inoyasokubuda view yese inonyasokubuda dande kambozati kamayasa kuvhura keteni iroro alright toenda ku alright wow this is so nice kwa akandike yaka unogara pa kungozorora ke munhu anogara papa kungofunga ndoda kuzorora mukoti oh ndo maikira ndo maishaikira imwe ibathroom saka muno muri kumbogadzirwawo chingoti ipai hedu kato vasikana vachigadzira kudai keteni light alright sa muno mntu mandakavate kune avo vanenge vasingatozoti ndandakavata mupalasi right chimbotipewo kuti ndikuona mune cheya dzinomasaja cheya zvakasiyana chimbotanga nepacheya dzinomasaja why the chair inomasaja muno after a busy day my party executive and it you want to kunyaso relaxa wofilawo kuti ndo resta chazvo you come in unyazozvigarirako pachee pako uchimasajwa uchiverenga kana ringave bhuku kana richingave chii uri muno laptop yako apo wakabata uchiita madhiri ako ese uri muno usina no disturbance hakuna kana disturbance kana chii apa ndikuona ko ichi chitable ndeche like no ndo executive wacho watotaurawo kuti pen and paper laptop yako chinyora manotsi chichi you can have mini meetings na secretary wako muno chichi chioenda wake ukodi opedza na secretary yes you can have your secretary here after board meeting wochira zvako alright asina kushata oh that's nice isusu taifunga kuti zuro na uyu ndeyekuti madam nemurume wavane vari apa ndataura ndozvandati depends kana iri leisure yes madam naniki but kana iri business yeah makes sense madam wako ari kumba you are having your meetings mapedza vamwe vari kumarumu kwavo bose vari kunoko varida kuita zvinhu zvavo without any disturbance vapedza vareceiva mafoni chiuya have your meeting wopa ma-instructions and whatever okay vakomana mangwana meeting yedu yatikutanga so alright fine wobudako ndangoprova uyu kuti ndakukunda kufunga alright ko ichi ndechei ichi ini ndaifunga ndechekuverengera mabhuku something like that ya ndizvozvo ndizvozvo but tisatoenda pashe ichi chinonzi chii ichi wakomana headboard yacho yakakurisa ndo executive wacho ndo executive umambo first time yangu kuiona presidential wow now it's done finished clap anopindawo kuchichi zvese achizoona uchipinda kana even mira ationa kuonerawo mamira aya rakasiyana nemamwe mamiri ndoda kutozvionawo rakasiyana ungati tori 3D zvinhu zvamwari zvinhu aiwa this is so nice alright toinda ndikuona futi pane balcony balcony alright hey todai
uye zvere vai iwe but kune miti yakati wandei handiti miti iriko like kunoku kwenguva yezuva iri ndingiri vakona kurova nekashedhi apo kana kune kamhepo kanenge kachiroverera vari panapa pamusoro nehitemu nomuchiredzi nehitemu nomuchiredzi quite a good place to take your chair and relax zvako saka lese mune muchuri zvenyu isu tidoko tochipofa zvekapu saka munouya ukosa makachila saka nesikachaisi iyo executive ndeda kurequesta a special table yes aiwa ndozvataisaona isusu fungiro business angle neleisure business and pleasure both saka ndeda kutombongwa tiwainwaiti pabalcony tichiona mapopoma wati kana mukatora tumakapu twenyu tokunakirira then madi muchirova 100% juice akakurova ine maspecially vasikana masanguages avanorova pasi apo mukicheni vanorovaapenga vana tindo vana tindo vanobika because zviro isi takapuhwa minanzi zvanga zvikangoita zvino zvazvakaita takanakirwa zvisingamboiti orit saka ndaona uyu enyu ese ngatiti munada kuti abhuke panapa maprice tikurenja pachii kusvika pachii yepanapa specific pagoma anotangira $40 chete and imba yeumambo yese imagine it's only 50 because achiri mapromotional saka vanhu ngavabate pachakanaka but ndakangana kufunza kuti location of course chiredzi huru panabanzi pagomo asi ndakanisa kuti padhuze nepick and pay mune zvekuti location yekuti kumba regranvy 3 kwamachipisi kuno kunenganzi location inonzi chisaidi munongoti kutown allright matona mutown ngauchaimo ndo imwe nyaya yatisina kutaura toners straight because kutongobva 2 minutes away from pick and pay kuna bata kuna kuna jet town yechigloba iri watopinda mugomo mako zvako gochi inotenderwa iri pano handi muri kutoona iyo special barbecue ndinoda kuti inonzi blast furnace muri kutoiona because iyo inogocha mombe yese kana like pane function anoona is strategically located apo pairi kuti like vanhu vari apa hamba vachidididi orit asi tichiri ipapo zvakare tongoti vanhu vanoda kukubatai vanobatai panhamba dzipi vanotibata pa 0772 327 441 again kana 0772 327 441 kana 0718 827 441 0718 827 ndo manambers acho tuiyayo. That's nice. Samang mashoko amunawo kuti mutaure kupesera ndaapi? Chatingangotaura ndechekuti especially vanhu vemuchiredzi it's time to take advantage of promotional ningirikiri aripo maprices you can tell kuti very reasonable maprice aripo kuti varatidze $50 kutauka pinda vachitaura vari panapa tanyatsotaridza yese apa patasinaazopinda mubathroom ka you see it's time to take advantage nokuti kumberi uku maprice anozokwira ende kune vekunze kwechiredzi come especially when you're coming for business chero pleasure like you were saying kunoku ndokudhuze nekunana Gonarezho National Park saka you can come moya mobhuka pano mozodarikira ichimonoswera muri kumagame viewing kunana Crocodile Farm kochi muchiona nekuona nzimbe dzatozikinda kudzionawo ndokudziona dziri murodhi dziri mudhuze nzimbe ndekuona nzimbe moya madzoka morelaxa zvenyu waneta wagara pamasaji chair yako wozvimasaja wodiwo relax. Ndakangana kuti kubvunza kuti handinde ine building ko imwe yanga iri kuseri ko ichiri kurinovetwa futi kana kuti kusari kwakushanda nokuti kuchiri kurinovetwa futi
Alright. Saka in other words tongoti this place ine like yakavhurwa this year kana kuti ikunyasotanga kufunctiona what this year handiti. Yeah, this year dzingangoti a few months ago anyway. Alright. But kana iri few months ago mamira zvakasimba. Yeah, it's a few months ago. Mongozoone ma challenges COVID, lockdown and all that. Zvango slow here and there because you know it involves different angles. Otherwise, tadeta kumberi. Alright. Saka once again, imuri kuti vose zigurumu rinei. Yes, only $50. $50 wapinda. Wow. That's something very shocking. Yeah. Very shocking. Saka atiriki kuna vanenge vachiti aiwa dauenda out nemunhu wangu privacy futi. Privacy ndo payakazara. Privacy unoshaikwa uri pano. Unoshaikwa uri pano. Uri pano. Service tinayo pasi maiona. Pese unongorila kana unogara kugarden uko. Like you come 1 month from now. Garden futi zvainenge yanyatso vapedza ma renovations ari kuitwa pasi. Wow. Abidi umbopinda mu swimming pool wodi wotonorerwa zvako. Alright. Saka mazenga umutora uyu. Alright. Imwe mundofunga ndopata chishandisa zvedu isusu but amusati madi mangu clean chete nekuti akunza utanga but basically munokwana vanhu vaviri kana vatatu ndofunga vakakurisa ndokasvika ichinzi executive. Then kuno kutozouya chidai so like vataura zvese zvichiri kugadzikwa zvazvo but tabho indakanyanya kufarira tabho ndakasvika ndikavata kuvata zvamaivata chaiko kana uchida shawa ndiwe. Yes. For $50 guys. Only $50 kuti luxury like yakadai. Unopa akangamwa. Zvokwadi unokangamwa zvoti uripi. Ndio kungoti nini takaenda ku England again. Alright. I think iyi ndo imwe bathroom yacho ni yatati skipper. Chingoshuwa apa for iyo. Ndo bathroom vanu vari mumasa. Ndo imwe oyo iyi. Alright. Okay. Rona madam tasina uzenge tawereketa nawo. Alright. Iwe ukaona icho masteps acho. Esi yazokutsoku right. Okay.